Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Ndegani kumui wakati kumushoka Shadidi machokera kuponi chokwadi mabva kupi wasukuru wangu kulitani daondera wakati kudaondera daondera paponi papi chaipo padaondera Ashoni Shadidi sure chabwino sapu kumbani sapu kundiani chigamba chabwino mambo ndiani chabwino zvakanaka kumui kumusha munobva kupi kwatu kwasekuru paponi papi chaipo Nyaruo uko Nyaruo mudamaza kuenda lini kumui makapesera lini kuenda iko kuya muno kurira muno kuzvara vana venyu zaravana pata dzukuru muno mukango kara basi wangogara saka kumui amchapita kokuno ndo kumui kwanu musha mchaende mango kuno baba akafira muno Shadidi zvakanaka muchikarambo maprazu zvikarama plus marungu alungu muchasakulira meji arungu muchaitira mabasa menya ngbazo meji shuka kuda karuma ndo tusiye ntchito kudadikidza ndikotusiya abantu angana sisi mamva angana sisi wantu waya mamva anzi wangane tsitsi wadiwaye toka karuma kumsana so pita dikita kuda ngemunyu dikita kudikitira kuita sauti so menya ntchito ita basa chabwino kusetsa ambo adzukulu ndikuseka nemi wasukuru wangu chabwino nkhanenyi kundiwawa ambesha adzukulu wangu nawe yenyu kundirwadza wasukuru wangu nkani ya Robert nawiri nawe ya Robert adapondewa Robert akapondwa kwatiwa msoro odimbolwa musoro tupi uko musoro uko mwiri chachoko na lero akadawikiwa nanasa asakawikwa ukuona pasumukambo mpepo ukuona pasumuka mpepo ikuti mhepo manje mafambiro ekuita makaenda kupolisia kuti isi asikwanisa kupatsana munthu wayo kuti mwika asikudza kuti munthu mbanu one mapurisa ari kuti tikupe munhu atikuziva kuti ndewenyere kana kuti hasi chokwani ana makore manga asapondewa ane makore manga anapondwa munhu ndinondere chi3 ali mmochari basi alimochari basi makutochema kuti beta awikiwe muzorembo tizorore tatambura pakwatasvika tichikutsvaga ivo kudzoka masvikira kuponi tatosvika dzikuboka madzoka banda kwara kumwana president sekuru akugara kuno tazozorewa tendai mwan president kukwira futi kukwira kuuya tichibvunza ndokusvika pano akati sekuru ari apa yani mabhazi ekuseni yamachokera kutali shuwa sekuru umabva kure wadzukuru uyu munapasha angasina ngazi kona akasana mudzimai akasina imi kwambuda munhu ntonga kumweko wamukuti mimi makazonomunhonga asi kwadaponderwako akusiriko kwakaponderwa adaponderwako kuno akaponderwa kuno pala pasho yatambambo njuga iye angadaima pane paaitambwa makasa njuga dzedze iye anga ari pakamira ipapo chimwa doro achimwabzveke doro achinwa doro rake bvatadza kuwirirana nala pasho akatadza kuwirirana neumwe wakomana ndobva amenyewa ndobva arohwa bvafiriseri ndobva afa ndobva kwatambo musoro ndobva adambura musoro musoro uko mtumbo uko imi polisi yakubwera kuti yangane munthu wati chadidi watu imi pakutarisa mukutoona kuti munhu ndiye Robert kwete Robert watu kwete uyu akuna picture Robert wanu mi Robert uyu Robert uyu manje akutadza kuchoka uyu Robert manje akutadza kubuda mmocharo imi kuimira mishini ibwere tizemene muropa tione kuti chadidi familia yedu one vaona kuzotarisa ropa rake kuti zvichienda neukama hwenyu achayangana tata kumurombo wagwamba amabondeke asakara saka apa makavoedza kupita mukuakulaku kumwe zamangu kulemombo mafara ani makambofambawo here kwakurakuru kumusoro kuti pasana mabonde ati tuwike tipe mabhonzo acho tivige takambofamba but akati imbomira nekuti akaenda kuma DNA saka tikakupai vamwe asiri
mbudzoka ndokushuka kuita zvinhu Vakaita ere madhieni acho? hanzi asati Mushini yakafa. Semena mabhonzi wakafa. Chaita mushini. Ndipamuchapuwa munhu. Riti. Ameno. Atichaziva Atichaziva. Saka tinochemawo neimwe wakuru sekuru kuti tezvifambisawo sei zvinhu zvakadai. Saka panalapa kuti atingaike mutumbi. Saka varamba kuti hatikupei mutumbi wacho. Ndokuramba kwakaita. Asi mudadziva kuti ngwatu mutu. Asi makaziva ndiye. Nekuti vana wakapinda imomo hembe dzaakabva nadzo kumba ndodzakapfeka. Iyi bhachi ranga akapfeka regirini. Chipisi chakatosara panga akarareka. Tikatochiona chipisi chacho. Atotakuriwa atoenda. Semunhu akagara zuva rakarova zvokurova. Iyi hembe iyi yakazongobvaruka pakumutakura paya. Takaona chipisi chakadonha. Makonyanga aripo panga. Yakazara honye dzakadakana ipapo kupedza. Saka takatoziva tikati bhachi iri. Noti trouser anga Afrika rakaita panike iri. Bhachi rangu. Zvese hembe dzese. Nematenesi ari kumakumbo. Matenesi ane matenesi matsvuku ane soy white. Atori kumakumbo. Nanhasi anawo matenesi haasati abvisiwa. Trouser racho anawo. Bhachi anawo. Zvese. Musoro ndopasina. Asi wakazonwa. Wakawanikwa zvawakangoisiwawo uri pari. Akamuisira musoro wake ipapo. Chabwino. Rega tichite nkaza dzichitike mbumeshi. Naona uchigadzira manje zvinhu zvacho zvifambe. Tichikuda kuti uchema sekuru. Ndosaka matona kusvika kuno. Nawetsa adachita milandu yowetsa. Nevanhu vese vakaita zvinhu izvozvo. Iwawo ndowatiri kuda. Abudenga madecha. Vachibuda vega vachira nyaya iyoyo matiko. Wazembo kuti muntu abaitwa zvapesipesi. Waziva kuti munhu haafe haangofe. Shoko rinotera. Tatambura zikuru wenyu. Ukaona kurasika tichikutsvagai kusvika kuno. Ndopana nkhondo dzichitika. Ipapo naizikuru wana tatambura. Baba wakati akafa kuti tinongoenda mai. Sawanda kada kupatana maoko mezi kupa mwana meshi. Mese makatombobatawo maoko. Wakato Kubika masadza, kugura maboksi, kufuta naika boksi. Chiti pamwe munhu ari kuuya. Wakazoya mapurisa akati munotomboparara hapana chinhu. Chikafu hapana. Chikafu chokuti mupe vanhu avo. Unotoma waiti wikutawo wamweduka. Nepane chituko chakadai izvi. Saka imfa makachema kufika manetambo nadzo. Makashoka kuchema sekuru svika tatonyararawo. Tangozvitarisa. Amai havaoni. Amai chirema bewe kupatiri kuma 90 chakuti 95 kana 98. Kufamba nemudonzo. Nemudonzo havaoni. Saka takasara 3-4. Iye ndanga ari wechi5. Tasara 3 apa kumba kwasara 1. Notaya 3. Kutambudzika. Kuti tizive kumusha kwakabva baba atikusiya. Titongoziva kuti akabva kunyaruwo kuMozambique. Asi takangobva kuti tisati taberekewa iyo ndovaitawo ndokumusha kwavo. Matopata nadzukuru kaimi pasika. Ndinotoenda muzukuru wazukuru anitewe nedzimba dzawo nemhuri yawo. Azukuru atororewamo. Akatororewa tooniwa nevana wavo. Mwana wavo. Mwavo. Kwapa mwacha. Anitoweni wazukuru wofuti. Anitoweni wazukuru wavo. Kwapa. Hanzvadzi yedu anitoweni wana wake wofuti. nemwana Ane muzukuru wake futi. Tese ipo pano. Makura mwezi. Takura tese sekuru. Saka kumuitwa kuMozambique takunyora kuti zvimwembo Zvimwe zvemuMozambique. Tinokoziva chete kumusha kwedu asi asi muri atokutaondera mumashumba. Takutogara pari pandiwatiwo musha wedu. Achabwino. Chirega ndichite nkhani. Saka sekuru vachakugadzirira. Muntu apana kuikiwa imwe. Munhu anofana kuti achivigwa. Mudzorolembo bosi apa mpepo yacho yese damanga Mpepo yacho yese hapana chaungafunge uchiti munhu ari kumochari. Ufunge ichi wangofunga kuti mwedu ari kumochari. Hakuna. Apaisina zvinhu zvese. Chabwino. Iyo wamngole wambo iye Robert ada asina kufilisiri. Andi adaiwonekambo. Anditi Robert dai mupenye achitofamba izvozvo. Achitofamba ndiye waibatsira mai. Kana mai ndiye waiwabatsira ndiye waigara naye. Ndaigara namuchembe. Achabwino. No te problema. Robert wamba mwanzangu kadachitiwa. Uyanchito Robert kamwevu. Wandibhutisa. Chabwino chirega ndikuthandisa. Aiwa saka sununguka zvese kuti vanobatsira.
tiyambe ntchito kuti mabonde achabwere. Mabonde atawe mumuwiga wakamuraya vantu vaoneke Chabwere. 3 yanu muntu ali mochari? 3 years. Ari mochari kuti Uno kupare nyati. Ari kuuya mtawo. Ari gaye munobatsirika. Sekuru anobatsira. Kwauya mtaoni macho ukangotarisa watanzvadziri. Wana uye wazukuru sekuru ari yapo. Saka zvinonakidza izvozvo. Yapo ipa mashi. Ingati pikicha yakanaka here. Nontepro rega tichitenga Dzimwe sekuru akubatsirika. chakusaenda nemwampara. Saka endayo kuzvenyu munonopiwa mishonga. Sekuru muchashedza modzo kuti zvikufambiswa. Zim News Beat TV. Vanobva vati rufu inguva yaMwari, chinhu chekuti tese takatarira kuti tive nezuva iroro ratichazonzi aiwa atisiya, asi mhuri inenge yasara inofanira kuchema ine tariro, inofanira kuchema ichiziva kuti inguva yaMwari inenge yaita izvi. Asi izvi zvese kuti zvigamuchirike panofanira kunge paitwa nhamo patinoti mutumbi taradzika, mweya womufi wawana zororo. Asi zvese izvi indangariro kumhuri kwakabhacha kuno kuzvimba South kwatauya kune mhuri iri kuchema kuti taane 2 years mutumbi wehama yedu uri kumochari kuHarare. Hatisi kukwanisa kuti tiuvige nekuda kwekuti mutumbi uyu wakaita zvekupondwa, musoro ukazowanika papera mazuva 2 kana 3. Chamisa ndechekuti dai paitwa ma-DNA test pawanika kuti chii chakaitika pamutumbi uyu. Regai titaure nemhuri tinyatsonzwisisa kuti chii chakaitika kuna mukoma Robert Banda kuti vazosvike pakufa. Tinyatsonzwisisa kuti vakabuda sei pamba, kwavakaponderwa mudhuze nepamba here, vakanga vaenda kupi pazuva iri. Zvino vandagara navo muzukuru wamukoma Robbie. Reka tinzwe kubva kune muzukuru zombofambawo achienda kumapurisa, akazombofambawo kusvika vachida kunatsono-identify kuti chokwadi mutumbi ndewasekuru vake here. Saka ndati aiwa regai timbotaurawo naye timbonzwisisawo kuti pavaifamba pese apa kwaimbonzi chii kumapurisa pamwe chete nekuchipatara. Mukoma makadi? Tiripo ino makadiwo. Tiripo. Ni matambudziko kaasekuru? Matambudziko akaoneka. Sure. Zvinhu zvakaoma mukoma. Ndazwa kuti ndimunogara panapa? Ndinogara panapa, ndiri mwana wasisi waRobbie. Mwana wasekuru? Okay. Ichokwadi. Tichitarisa mukoma Robbie vakabuda sei? Ndanzwa vachinzi iyo ndoimba yavo iyo, zvichireva kuti maitogara mese pamwe chete panapa. Ende kubuda kwavo munenge muchiita sei? Muchikuziva. Zvakafamba sei musi uyu, musi weSunday nditi? Zvakafamba sei kuti tizoti mukoma Robbie vakasvika pakutsakatikira kuNext Farm kwavakanga vaendavo kunotandana? Nhau iri pana sekuru Robbie. Takamuka panapa kusini iri Sunday. Ndobva tanzi kune musangano kuWiriziri. Isusu takaenda kumusangano. Sekuru Robbie vakasara. Ndokubva vazobuda kuma 5 vachitegeni munotsvaga masaga ekuisira chibage. Vaine mari yavo $5. Ndokubva varayira hanzvadzi yavo, vanhu vaamai vangu. Amai ndobva vati no, ndisirei mari, kwamuri kuenda kuwanike masaga ndinokutengerai ndini. Sekuru vakabva vabuda ne$3 yavo. Ndokubva vaenda kumadhomu. Vaenda kumadhomu vakapedzisira kuvaona vari kuti vakawaona vari pachimba chinotambwa njuga. Vakabata supa yavo 1. Right, vabva ipapo vari kunzi vane pabhawa pavakaenda vachiti regai ndinotenga supa, vachisiya vakabatisa munin'ina wangu hafu yesupa iyi. Pavakaenda pabhawa ipapo, uye akasara akamira achiti ndiri kumirira sekuru. Sekuru havana kudzoka. Uyu ndokutanga kutsvaga sekuru, haana kuvaona. Iyewo zvakamunetsa kuti auye kunokumba, apo sekuru vashaika haachavaoni. Ndokubva akumbira kukurara, ndobva arara ikoko. Ini ndabva kumusangano, ndasvika pano ndobva ndanzwa kuti sekuru havana kudzoka. Mangwana kuseni amai ndo vakatanga kuenda. Vachienda kumadhomu vakanosvika kusangana nemunin'ina wangu.
ndobva mubvunza kuti ko sekuru ari kupi, ndokubva atsanangura akati sekuru ndakapedzera kuonana nawo nezuro, vakandisiya ndakamira, vakati ndikunotenga supa pabhawa apo, havana kuzodzoka. Kusvika pari nhasi handina kuvaona. Ndokutanga kutsvaga kwatakaita sekuru. Saka pandikaona kuti zuva rakunonyura munhu haana kuwanika, ndopandikaita pfungwa dzekuti no, ndege ndimhanye kumapurisa. Ndobva ndanosvika kumapurisa, ndobva ndataura nyaya yangu. Mapurisa akati tokupai 7 days sezvo munhu mukuru. Ndobva tadzoka. Ndakadzoka ndega, ndobva ndaudza timu rese, ndobva tatanga kutsvaga munhu. Tatsvaga munhu 7 days padzikakwana, takabva tadzokera futi kunopa ripoti kuti 7 days dzakwana munhu hatina kumuwana. Mapurisa akati no, tichange tichibatsirana kuita sei kutsvaga, imimi endererai mberi nekuita sei nekutsvaga. Saka takazowanawo aripo umwe shamwari yasekuru Robi, ndiye akazoya panapa akati no, regai ndikubatsirei nekunotsvaga mahachi kuti atibatsire kumasoja. Murume uyu akaenda, ndobva anotaura nemasoja aya, ndobva vauya. Masoja aya vakasimuka kwavanogara kunonzi kwa Golden, vakaenda nekunonzi ku DFY, ndobva vadzoka nekumakofini, vachizouya nekumadhomu kwakashayikira munhu, ndokubva vazosvika pano. Ndobva tavapa direction yekwakananga nebhutsu, sezvo takanhonga heti parodi. Parodi kubhawo kwavaibva nako kumadhomu. Takanhonga heti. Ndokubva tazotanga kuteera footprint yanga ine tsoka mudhindo wanga wakafanana nebhutsu yanga yakapfekwa nasekuru. Takaiteera ndokubva yanoperera pasango bhutsu iyoyo. Right, tatsvaga ndofunga for 2 weeks takasvika pakuneta. Tasvika pakuneta, tobva tati nhau yedu kumapurisa, mapurisa akati ingoramba muchitsvaga, nesuwo tiri kubatsirana kuti sei kutsvaga. Takasvitsa mashoko kwese kusvika kuDhawendewo. Asi hatina kwatakanzoti kuonekwa strange man. Shoko rakazosvika, ndakafonerwa ini nemapurisa, avakandisendera message. Uri musi wa Robi akashayika panapa musi wa 9 July, musi wa 22 August, kuba 10 dzeusiku. Ndakaona message yakanzi Robert Band unomuziva here. Ndanisina airtime. Ndobva ndarara kubva kwachena. Ndobva ndaudza ana muchemberi. Ana muchemberi ndobva ndatsvagira airtime. Ndobva ndafonera mapurisa aya ndikati ndina wamakasendera message nezuro kuti Robert Band unomuziva. Ndikati ndinomuziva. Zvikanzi svika paNyabhira police. Ndakabva ndaenda. Zvikanzi tine board yatanhonga kuChafield. Saka iwe ichiteera kuparire nyatwa uno identify. Asi panapa tasara $2 nefoni. Phone number dzemunhu unadzo here? Ndikati ndinadzo. Zvikanzi alright, enda uno identify board. Ndobva ndaenda. Takasvika kwekwe late. Zvikanzi tavhara kumochari. Ndobva ndakumbira pekurara, ndarara. Mangwana takaenda bataratidzwa sure ndakataka ndadescribe. Ndokubva tabuditsirwa board, ndobva ndaona ndiyo asi enge sina musoro. Ndobva ndadzoka bva ndaudza vanhu. Day 3 ndabva ndafonera nemapurisa kunzi uya kuNyabhira. Ndiri parodi tisati ndakwira kuenda kuNyabhira, zvikanzi chimbira ipapo tiri kuuya. Musoro wawanika. Musoro wakawanika ndofunga 600 meters kubva pakawanika board. Ndobva watakurwa, ndobva waenda. Saka iwo wakandibvunza zvikanzi uri kugutsikana here kuti musoro ndiwo? Ndikati maonero andikuita ranga radenya risina chinhu, rina mazino. Saka musoro wasekuru ndaiuziva. Sekuru ava vakafanana naamai. Ndakakwanisa kubvisa heti. Ndakati tasaidenya ine musoro wangu, zvakada kufanana ndiro. Ndobva ratakurwa ndobva raenda uko. Saka takazonzi kune DNA test, kune postmortem iri kuitwa musi wa 7 September. Ndobva taenda, ndobva tapiwa maresults, taudzwa maresults zvikanzi no, postmortem haina chaikuratidza nokuti mutumbo wasakara. Alright. Zvikanzi saka takuda ma-DNA test. DNA test ndikati saka zvinofambiswa sei? Zvikanzi tichatora zino remusoro nechigunwe, nzwara yechigunwe,
tonozvibatanidza kumushini toona kuti musoro ndiwo here wepabhodhi iyi. Ndikati alright, hazvina kuipa. Tichada futi ropa raamai vemufi kuti tione kuti zveshuwa imwana wavo here. Ndikati zvino muchembere vakura, it's over 90. Nyangwe tikatoti mari yebhazi tinayo, ivo muchembere bhazi racho havakwanisi kuita sei kurikwira. Zvikati mapurisa tinoyazokutora ikoko. Zveshuwa mapurisa akauya, ndobva tatakura muchembere nanzvadzi yaRobhi wadiki nasekuru ndobva taenda. Ndobva tanoitwa vakabva vatorwa masempozi eropa. Nezvezvi zvatorwa kuparire Nyatwa ndobva zvabatanidzwa vatanozisiya kuforensic kuCID headquarters ndiko kwatakandosiya zvinhu izvi. Bhozi ropa rambuya rakanotorerwa kuMorris Depot kumapurisa. Zvese vatasiya muCID headquarters. Zvikanzi muchange muchifonerwa nemapurisa ekuNyabhira kunova ndo vakauya nebhodhi. Tikati alright, zvakanaka. Ndobva tadzoka takagara, ndokubva tachizofona isusu kuti tinzwe kuti nhau dzacho dziri kufambiswa sei, hakuna here chati chaitwa nokuti mazuva anga awanda. Zvikanzi kuno kwakusati kune chabuda, imbogarai tichakufonerai. Zvisinei utaona mazuva aya ari kuwanda. Ndobva taenda futi kuNyabhira kuye, ndobva tanoona mupurisa wewe, ndobva tatakurana naye tikati handei tiende kwatakasiya zvinhu zvedu zviye. Ndobva taenda kuye, ndobva tanovaona. Zvikanzi government so far, mishini yegovernment inowanika kuNAST. Saka government so far isati yaendesa mari kuNAST kuti mishini igadzirwe nokuti yakafa. Handiti maona. Aura zvikanzi chimirirai, vanokufonerai mapurisa enyu. Ndobva tadzoka, ndobva tagara. Takagara ndofunga mwedzi nehafu, ndobva tabata futi foni, ndobva tafona futi ikoko. Zvikanzi hazvisati zvaita. Tikati mazuva ari kuwanda, mari yanga yaungana iye. Ndobva tatora futi mari iye tikati ngatisimukei tiende tonoona kuti zviri kunzi chii. Ndobva tanotora mupurisa wedu paNyabhira uye ndobva taenda naye futi kupi kuCID kwekweyo. Ndobva tanosvika kwekweyo. Zvikanzi dambudziko ndere mishini. Saka tine imwe mishini imwe iri kunzi iri kuuya kubva kuZambia. Ndobva tati saka pamuzvinhu zvedu zvinogona kufamba sezvikuuya mishini munyowani. Mushini uyu wakazouya uchinzi haukwanise kutesta mabhonzo, uyu unokwanisa kutesta zvinhu zviri fresh. Maona ndo kumira kwakaita nyaya yedu kubva zvinhu zvaenda kuforensic kwekweyo. Ndobva tambotora kuda kubvunza isu kuti saka tomboti let's say pari kudiwa mari toda kuenda kuprivate, pangadiwe mari. Ivo ndobva vatiwo hatikwanisi kukutorera quotation yezvinhu izvi nekuti hatina kwatiri kuziva kune mushini uri kuita basa iroro. Nyika yese? Zviri kunzi nyika yese hakuna kune mushini unotesta mabhonzo. Ndokusaka vasina kutitorera quotation. Ndobva ndabvunza futi ndikati hakunawo here vamwe vamakamboitira mishini ichiri kushanda. Ndopa vakatiwo pane zvakamboitikawo kune vamwe zvainzi kutora sempo repabhodhi i500, sempo repamusoro i500, ropa ramuchembere i100, yese yobva yaita 1.1. Asiwo vari kuti ivo hatikwanisi kukunyorerai pasi nekuti iyi example yezvinhu zvakaitika kare. Kuti tikunyorere quotation zvinoda tine patiri kubvunza kuti right now muri kuita mari, wotinyorera quotation. Zvino apa quotation yakaramba kunyoreka nekuti hakuna kune mushini wacho. Ndobva tadzoka. Takabva tasimuka zvedu vataenda kuNyabhira kuye tikati hapana here dzimwe minzi dzamungaite kuti tivige munhu, nekuti taisai monitor from 23, 24 apera, tamuna 25. Ndopa vakati hatikwanisi here kunyora maaffidavit. Ndobva tati ngatitrai kutenga maaffidavit. Ndobva tanotenga maaffidavit aya 2 ndobva tauya nawo. Mapurisa tinyorerei. Mapurisa zvikanzi officer incharge anga atinyorerwai. Saka mapurisa anga ari pajuti musi iwoyo havana kukwanisa kutinyorera. Ndokubva ndazofonera futi mupurisa uya aita nyaya iye. Ndokubva ati uyai tisangane kuparire Nyatwa. Ndobva tasangana naye. Ndobva tanopinda mupolice post. Ndobva tatsanangura nyaya yedu, takamirira mupurisa. Zvikanzi mirirai mupurisa wenyu. Ndokubva auya. Ndobva tapinda mupolice post. Ndobva anotaura nemapurisa. Mapurisa ndobva ati
imimi mapurisa vakaya nebhodhi munotori neauthorize yekunyora affidavit kuti bhodhi ivigwe. Ndo chokwadi chatakaudzwa nemupurisa wemupost kuparenyatwa. Right, ndobva tati heyo nyaya ofisa yako amuri kai. Ofisa ndobva vati no, handikwanisi kunyora ma-affidavit right now. Ngatitange tadzokera futi kwatakasiya masamples edu tononzwa kuti zviri kunzi kudii. Ndobva tadzokera futi kwekuye. Saka munhu andine phone number naye ari kunzi akaretire. Haachazi pabasa. Ndikati ndo oraita zvakaretire, ngatichienda kumaofisi. Tonoona vari kupi variko izvi right now. Vatasvika vatapinda. Ndobva tataura nawo. Ndobva vatiwo zveshuwa imi mapurisa mune authorize yekunyora shuwa affidavit kuti munhu avigwe. Asi chinozonetsa mangwana ndechekuti mapurisa manyora affidavit kuti munhu avigwe, bhodhi yobuda yonovigwa, matest ozoitwa, ozowanika musoro hausiwo ipapo, bhodhi ndiyo. Macostes acho anenge anoti remei kudarika kumirira matest kuti aitwe. Nokuti vari ku example yavakatipa ndiye kuti ko munoziva sei kuti pamwe zvimwe kuda munhu uyu akauraya Robert Band anga aitofamba achiuraya vanhu achitora misoro, pamwe paakapedza kudimbura musoro wa Robert Band akabva agoniwa, saga remisoro ndobva radonha, wakadonha apa hausiro wakadimbura ipapo. Munoziva sei? Mupurisa akabva anetawo futi haana zvikwanisa kunge achinyora maaffidavit yayo. Ndobva tadzoka, ndobva tanzi no, imimi musazvipe pressure yekuti munhu ngavigwe nekuti zvinozokunetsai pamberi kuti maviga bhodhi ndenyu asi musoro hahusi. Ndobva vatipa imwe example wakati alright kwenyu kwakambowanika umwe kwakashaika munhu, ndikati hakuna umwe munhu akashaika. Kwakazombowanika imwe bhodhi, ndikati hakuna, ndiyo chete 1. Saka tomboti Robert Band ana akamutakura akaenda naye kuSouth. Imi motora bhodhi yomwe maviga. After 3 months or 4 months mozoona imi Robert Band adzoka. Imi mune guva ramakaviga muchariti nderani. Ndo mibvunzo yatakabvunzwa kuCID headquarters. Kuzosvika mupurisa wedu ati no, ndofunga nyaya mainzwa. Ndobva ndachindodiniwo ndikati no, magutsikana here, ndikati aina ndanyatsogutsikana nokuti makore awanda kuti ndichaziva kuti bhodhi ichiriko here kumochari kana kuti hakuna handichazivi. Ndobva vakati no, regai tikuvhurire mafaiwa. Ndobva tavhurira mafaiwa. Ndobva ndaratidzwa zvishwa tsamba inorekodha kuti Robert Band reflab yacho ndakaiona zveshuwa. Ndokubva tadzoka nemupurisa. Mupurisa akati imimi chingomirirai, be patient, sezvo ataura kupi kuCID. Kana zvichinge zvaita, kana uchinzi kwawanika mushini zvakuchiitwa through government. Asi through government iyi, government yacho haisi kuendesa mari kwacho, kuri kunzi kunodiwa mari kuti tiitirwe zvinhu zvifuri yacho. Ndokunetsa kwakuita zvinhu izvi. Isusuwo kuti tiunganidze 1100 ka1 imari inoti tinetsei, inoti kuti yatataunganidza yacho ezvinezvi yakatopera, noti tairamba tichikwira tichifollowa nyaya yedu kuti hatingangoramba takati zizi ndisu nyama yakaita sei yakafa. Maona saka kusvika pari zvino takamirira kufonerwa kubva kumapurisa. Ndo patakamirira izvizvi. Saka pane makore 2 makangovamirira iyi. Takangovamirira apa tosofa takapedzera kuenda tane mwedzi 1 kumashure kubva tabvako. Tane mwedzi 1. Saka kumaprivate vanotozokwanisa kupa quotation nenyaya yekuti vari kuti hakuna mushini iwoyo munhu. Kuri kunzi hakuna kune mushini wacho unotesta mabhonzo. Ndosaka vasina kuti kwanisa kuti nyorera quotation. Takatarisa asi sekuru venyu sekuru Robert tingati remunhu ainetsa nevanhu zvekuti tingasvike pakuti vakanetsa nemunhu akazoaira kana mamonya kana wauraya kana wasiya kana 10 kilometers away kana kuti vakanga vari munhu akaita sei? Sekuru Robi angari munhu wevanhu zvokuti munhu aishandira vanhu, anga akazvinyararira, aitoshandira vanhu maricho muno mumastendi zvokuti vanhu vakawanda vakatorwadziwa kuti munhu wedu aitishandira. Ungotsakatika here? Handiti maona. Handifunga kuti pane munhu waainetsana naye. Handisati ndambonzwa chinzi Robert atukana nemunhu kana arowana nemunhu. Kwake kwangori kufara. Ende chandaiziva pana sekuru Robi, handina musi wandakanzwa kuti sekuru Robi vabuda havana kudzoka. Kubva musi iwoyo zvakatondishamisa kuti sekuru Robi kuenda warega kudzoka. Pane chaitika. Ende zvishuwa ndo zvakanga zvaitika.
vakanga vane murere sekurobi vanga vasina mukadzi vaigara naamai vavo nehanzvadzi yavo pano. Takatarisa ndanzwa tsanangudzo dzese dzamaita mukoma mutsananguro kuti takafamba kwese ende mapurisawo aedza nepavaigona kuti tibatsirikane, but kwakazongonofira ndikoko kuti mari yekuti tichienderera mberi ndo yakaita sei yakashayika. Takatarisa mabatiro amaita nevemutemo zvakakufadza here semhuri kuti nyaya iyi ienderere mberi? Ya, isusu mafambiro taita handina pandikapokana napo zvangu kuti takabatwa zvisiri zvino kuti taiti tikabva pastage inoyi kuti tiendai pakati tikaenda ipapo tainosvikosangana nevanenge varipo vaitiendelawo zvakanaka vaitibatsira kana panoda kuvhura kompyuta vaitivhurira vakati sechai marekodzi mabhuku taitobatsirana nemapurisa yekutosecha. Sure. Hapana pamaigunun'una? Hapana paningati takagunun'una nokuti mese mataifamba taingosvika tichibatsirwa, asi unguti taizongobatikana nemashoko nokuti zvatainge takatarisana nazvo kuti tiri kuendera hazvisirizvo zvaizoitika nokuti taisimuka tichiti tikunopiwa bhodhi yehama yedu satosvika kwekweyo tonosvika toto mitemo yobva yatibata todzoka tisina. Maona ndo chete kubatikana kwataingodzoka takaita, asi kuri kunzi kubatsirwa zvavaitaura hapana zvataipokana nazvo nokuti kana tikati tipikisane nokuti pakudiwa DNA test hapana chatakwanisa kupikisa nokuti ndo varidzawo basa racho. Ndo mamiriro azvikaita. Ndakatarisa nekunzwa kwese kwandiri kuita chanyanyonetsa musoro ndo uri kunyanyoita kuti nyaya idzokere kumashure kuti mutumbi makwanisa kuidentify but musoro manje ko tikakupai mutumbi iwo musoro usiri weipapo. Hapana here pamakambobvunza kuti hazvikwanisiki here kuti mongotipa hedu mutumbi toenda tombonoviga mutumbi zviri zvemusoro kana ari maDNA tombomirira hedu tichizoti pane chatamboita sei chatamboitawo? Ya, takambozvibvunza vakati hazviite. Vakazviramba vanzi hakuna munhu anovigwa asina musoro. Mutemo wacho unenge usingabvumire kuti munoviga bhodhi isina musoro. Iwo pakatombowanika umwe musoro ndosaka vari kuti madii mangomirira imimi kuti matesti yaitwe pane kuti munoviga bhodhi isina musoro. Vakazviramba. Wasi musoro ukashayikawo bhodhi iripo munokwanisa kuenderera mberi nekuviga. Ipapo ndo pacho pari kurambika kuti hatikwanise kuviga bhodhi isina musoro. Waindi kudaro bosi pane vamwe vakamboitwawo nechitwa ichocho kuti musoro munhu wavo wakawana akapondwa vakawana mutumbi chete musoro wacho wakatoshayika kana nanhasi musoro wakatoita sei wakatoshayika vakangonzi aiwa munokwanisa kuviga yenyu bhodhi asi musoro kana wazowanikawo zvinenge zvakuenderana nemadzimambo kuti vanoutorowo sei madzimambo akati aiwa ukawanika munogona kungouisa yenyu kumusoro kwemutumbi wacho zvichienderana nekuti paitwa maprocesses ese kuti chokwadi tanyatsoona kuti aiwa zviri kuenderana kuti mutumbi uyu ndo une musoro uyu. Ya, ipapo takambobvunza saka ivo vakati apa zvinotinetsei nekuti area yakanhongwa bhodhi iyoyo ndo area yakanhongwa futi musoro iwoyo. Saka kuti tikuti mimivigai bhodhi musoro wosara hazvikwanisiki nekuti zvinhu zvakaonekwa same area. Mameters chete ndo akangoti siyanei. Okay. Asi takatarisa kuti kunzvimbo kunoku ndichazobvunza hangu sabhuku zvakare varidzi vedu chiitiko chekutanga here kungadai kunzvimbo ino kana kuti kumhuri kwamabereko? Munzvimbo ino hedu tingati hachisi chiitiko chekutanga asi mumhuri medu isusu chiitiko chekutanga kuti munhu anobuda achiti ndiri kuenda kunotandara wozowanika akafa. Ndike kutanga hatisati tambosangana chiitiko chakadai so mumhuri. Chokwadi. Saka shuviro yenyu semuzukuru takatarisana nedambudziko rapinda mumusha, shuviro yenyu yamunofunga kuti mungade kubatsirwa nayo nemhuri yeZimbabwe ndei? Inini shuviro yangu yatikushuvira kuti tibatsirwe nayo nemhuri yeZimbabwe ndeye kuti dai paine kana paine vane kwavari kuziva kune mishini yacho inotesta mabhonzo yayo ngavatibatsirewo mabhonzo edu yange achisvika kupi ikoko. Kana kuchinzi kune mari dzinodiwa mhuri yeZimbabwe ngavatibatsirewo vane pavainapo votibatsirawo tikwanise kunge tichitestirawo mabhonzo acho tipiwe mutumbi utivige
nekuti zvinhu zvakarema kuti mugare muine rufu pamba hamuna kumberi kwamunoenda nekuti chipi chese chamunoronga mukatongofunga chetu kuti pano pane rufu matomira hakuna kumwe kwamuchaenda ndo shuviro yangu ini saka pa ndanzwa muchiti hapana kuzotomboitwa ndanzwa wangu sisi vachiti takazongogarawo zvesvondo tiripo takaungana semhuri nhamo chaiyo haina kunyatsoitwa ka nekuti mutumbi wacho hapana takatomiswa nemapurisa mushure mokunge tasimuka tichiti pamwe tiri kunopiwa mapurisa takazoya nawo kuno ndobva waona kuwanda kwanga kwakaita vanhu nekunetsa kwaita chikafu ndo vakati muchatogadzira futi imwe nhamo futi pamusoro peimwe madii maparara nekuti chikafu chechizindi chakunetsai hatizive kuti process yenyu inopera rini 2 months here 3 months here kana kuti gore imi mune makaungana mune muchidye ndokuparara kwakaita vanhu sure okay saka vakati chimboparirai kana zvinhu zvese zvaita muzo kana vati kana mapepa kana zvese zvafambiswa chinzi mishini yawanika bhodhi yakuya mufonera nemapurisa yenyu ndo pamunozofonera hama dzenyu mochiungana mochitanga kuita nhamo nekuti apa sofa kuti tingati murambe makaungana ipo bhodhi yachisiri kuuya munounganire munopedza chikafu zvakafanira kuti mune muchiti toda kuunganidza mari mune muchitounganidza mari iye muchiitora muchinotenga futi chikafu saka mune muchiunganidza chihapana ndo chokwadi chiripo tinotenda musukuru tine chivimbo chekuti sekutaura kwamaita kuti kana painewo mamwe matano anogona kuti aitwa hawo sezvo mishina yacho iri kushaika kana paine chingangokwanisike kuti tingokwanisa kuidentify kuti aiwa chokwadi mutumbi nemusoro ndezvehama yedu tokwanisa yedu kuenderera mberi nekuviga zvokuti kana government dai yaitokwanisa ine dzimwe nyika dzainowirana nadzo vaikwanisa kutibatsirawo otakura masamples anenge iyayo oenda kunotestwawo kune nyika yacho iyoyo vobhadhara mari yacho zvouya zvinhu zvoitwa vafi varadzikwe nokuti kana nyika chahaifambi zvakanaka kana ine mhepo yevafi vakachengetwa kaindi iyoyo tikutochemawo kana kuministry of government ikoko kuti ngavati nzwewo chichemo chakatenge ichocho kuti kana kuine mimwe matest akawanda ariko ikoko ngavangokumbira dzimwe nyika dzine mushini otakurwa matest onoitwa mhepo dzevafi dzozorodzwa kana nyika chaiyo inofamba zvakanaka ndoshura kuti mitumbi mingani iri kushayirwa handiti mazuva ino handichazivi kuti mitumbi mingani asi mapepa andakaona aitosvika zvekuma 30 yemutumbi iyoyo iri kumirira matest iyayo handiti mazuva sazvora kuti imhepo iri kutoenderera munyika isina kuzorodzwa handiti mazuva tikutochemawo kana kuministry of government ngavati nzwewo vatibatsirewo chichemo ichocho nekuti hatingati kushayika kwemushini muno muzimbabwe kana dzimwe nyika hadzina dzinayo tachitokumbira rubatsiro kana ikoko government kwacho kuti kune varombo vanenge isusu vanofirwa nehama mufiro unenge iwoyo tisina mari todii hama dzedu dzotsakatirika ikoko here kana toita sei tashaya kuti toita sei ndosaka tati kuuya kwamaita imimi kuti tinzwikewo kumhuri yezimbabwe tinokutendai chaizvo tinovimba mwari vachapindira kuti tibatsirikane sure mwari vanopindira ndicho chichemo chine mhuri kuti dai hurumende matiwanirawo kana nyika dzatakavadzana nadzo dzingakwanise kuti masembozi emhuri edzinenge dzafa dzichiita zvekupondwa dzobviswa mapatsi isusu mari yekuti tizokwanise kuita zvema-DNA hatina mishini zvakare iri kutaurwa kuti ive ichitarisa mabhonzo sekutaura kuri kuita muzukuru kuti hapana takatoudzwa kunzi munyika muno mushini iwoyo hauwanike saka hanzi mhuri dzofira here dzogara here mumochari kwemakore akawanda kudaro sekutaura kwatiri kuita pano mukoma Robby vane 2 years vashaika vakangogara kumochari mhuri haichazive kuti mutumbi uchiriko here kana kuti zvofambiswa sei zvino vandagara navo ndimukoma vamukoma Robby vakatisiya reka timbonzwawo kubva kuna mukoma nekuti ndo vanenge vato baba pamusha kuti ndiapi matano avari kutorawo sababa kuti mutumbi uyu uve unouya uradzikwe mumusha makadii baba tipo makadii zenyu ndinani kuri sei kuno kunyabhira kuno kuri nani matambudziko chete matambudziko ka mukoma Robert aoneka chokwadi muchinditsanangurira mukoma shoko rakasvikawo sei munzeve dzenyu kuti mwana ari kushaika tingangoti ini pane pandinomuchengeta mushapo ndakazonza kuti munin'ina wangu haana kudzoka kuenda kwakaita panext farm
Saka ndichiuya ndobva tamutsvaga, tikamutsvaga kwa1 week munhu haangawaniki. Akazotoonekwa pawapai tatonoita kutsvaga nemunhu anofudza mombe kupurazi kunonzi kuCharfield. Saka pane muzukuru wangu ndiye akazoenda akanoona, akaona shuwa kuti mutumbi ndiwo, sezvo ndiye anga akanyoresa nyaya yacho kumapurisa. Akasvika parire Nyato zveshuwa akaona kuti mutumbi ndiwo ndowasekuru uyu mune zvakanaka. Saka kuti tichinotora tichisvika kuparire Nyato ndobva atizwa kuti sebhodhi ranga raparara, ngaamboenda kumaDNA. Saka ndopa akazoendeswa kubve ikoko, amai vakanotorwa ropa hanzi riende pamwe chete nezvake iye amene zvavanoita ikoko. Saka ikoko ndokwakazotisungira zvinhu kuti munin'ina wedu akasike kubuditsiwa kusvika namanje. So nekuti pane mari yakataura kuti kudiwa mari. Saka isusuwo tiri vanhu pasi hatina chatinacho. Tatichitokumbirawo kuti kudai nyaya yedu ikanzwikwa neruzhinji rweZimbabwe handau titogona kubatsirwawo. Zvishuwa zvikutotirwadza kuti Robbie akangoenda achiti ndikunotandara, ndobva asvika ikoko ndokuvhiringidzwa vakanomukarasira kure kupurazi rekure. Saka tiri kushungurudzika kudai tawana vanotibatsira, tabatsirika, taradzika Robbie kuti azorore. Pakabuda mukoma Robbie vachienda kuNext Farm uku, kwaiva kunotandara vachimwa hwawa here kana kuti kwakanga kuri kuenda kubasa? Hanzi akabuda ne$3 yake akati anorega munotandara papapuraza apa. Saka ikoko anenge akatotenga 1 super ndobva asara ne$2. Saka $2 yacho ndo yakatozowanika muhomwe make nefoni yake pacho pavakamurasira ipapo ndo zvakawanikwa. Saka kuti akanwa super 1 chete kupurazi ikoko ndobva akabatwa. Muchitsvaga munin'ina wenyu mukoma, tozoti munofamba kashoko rinofamba kupurazi ikoko, shoko rasvika, makazombowana here mumwe akaenda ikoko kunazononzwisisa kuti musi waenda mukoma Robbie pane here kusanzwisisana kwakaitika pakati pamukoma Robbie zvichida nevamwe kubhawa ikoko pakazoita kakurwisana, kana kuti vakazoshayika here kubva pabhawa ipapo zvakafamba sei? Pane here akazombonyatsondotsvaga umbowo kuNext Farm ikoko? Isusu takabvunza, asi vanhu vanotizochi pane maitambo amakasa. Saka kubuda kwakaita imomo haana kuzooneka futi. Ndofunga ndopa akabatwa ipapo achizonouraiwa. Muchibvunza nguva dzakanga dzakumanguvai? Makuseni mangwana acho ndopatikana mutsvaga uri musi weMandi. Saka vanhu vanoti vakamuona asi havana kuzoona kuti akafamba sei. Ndopandomunza kuti nguva dzavakabva pamakasa makadzinzwa here kuti dzakanga dzanguva idzi kuti dzakumateni here kwekuti munhu shuwa akafamba anogona kupondwa, kana kuti nguva dzakanga dzitoripo sekumamisha kavanhu unotomwa hako hwawa wako zotofamba uchienda kumba, nguva dzinenge dzingoripo wakavhenekerwa nemwedzi? Vamwe takangonzwa sevakati zvekuma99 ikoko. Saka ndisingazivi kuti ndiyo nguva yacho. Asi hapana kumboita munhu wakanetsana naye zvichida kumakasa ikoko? Kumakasa kwete, hatina kunzwa kuti pane munhu wakanetsana naye. Hatina. Maenda kunotsvaga, ndanzwa muchiti mangwana acho makuseni nemuvhuro ndopa makaenda kunotsvaga kuti ko mwana ari kupi asina kudzoka pamusha. Muchitsvaga kudaro ndopa makabva mazoenda kumapurisa here kana kuti makazoenda papera mazuva mangani? Kumapurisa musi washayikwa pane muzukuru wangu ndiye akamhanya kumapurisa nokuti ndiye ari panapa. Inini ndine kwandochengeta musha uko. Saka ndakazoona ita sei amhanya atoenda. Neni tikazoenda futi mangwana yacho kumapurisa kwaMashumba tikanopira nyaya yedu. Saka pese pataitsvaga panyaya yanga itoriko kumapurisa. Saka mapurisa akambokubatsira here kutsvaga mwana? Kwete. Mapurisa kunoku havana kuzouya zvavo kuzotibatsira kutsvaga. Kune vakazongoya vakatitora tichienda naamai kuti vanotorwa ropa racho rokuenda kumaDNA. Ndo pakasvika mapurisa panapa. Nyanzopana achitaura nasisi vachiti pakaita zvesvondo kana masvondo maviri muchitsvaga. Tozoti panoitika masvondo, svondo rikapera munhu asina kuwanika, rechipiri ropera zvakare munhu asina kuwanika, semhuri
kushungurudzikana kwacho kunenge kuchinyanya. Makadzokera here zvakare kumapurisa kunoti aiwa basa ratakuita here ibasa renyu dai muri kutotuya muchitudza kuti papera mazuva 3 hapana chatati tawana kana kuti pane mazuva 2 tawana kana shotiri kana kuti tawana ichi hachisi chenyu here. Hapana here pamakambodzokera kunovatsanangurira zvamuri kusangana nazvo? Ya kumapurisa patikataura nawo tichienda ikoko vakati tichakubatsirai kuita kushanda basa asi isusu hatina kuzoona kuti vakatibatsira papi nokuti kunoko havana kusvika mapurisa yacho. Saka hatina kuvaona. Mutumbi waenda kumochari kuHarare. Tanzwa usisi vachiti wakazonotariswa. Mutumbi ukaonekwa kunzi aiwa mutumbi ndewedu. Patichizoti nekunaya kuri kuita mvura nezuva riri kupisa mutumbi unogona kushata. Mutumbi wamukoma Robi wakanga wava mustate ipi? Mutumbi uyu wanga watoshata zvekuparara zvekuti honye dzangu dzatoshanda basa dzikapedza. Saka muzukuru akazoziva nembatya dzake, chibhachi chaanga akapfeka nebhutsu dzake netrauza ranga rakaita white but ranga rangosviba. Zvese akazviziva zvaanga akapfeka but musoro panga pasina. Musoro akatozowanika after 3 days. Ndobva wazotakurwa futi musoro ndokuenda kuParire Nyato. kuParire Nyato vari kuti hamukwanisi kutakura mutumbi nekuda kwokuti wanga waora here hamuchaite zvekufungidzira kana kuti? Ya anzi hatikwanise kukupai mutumbi pasina kuitwa maDNA test yacho. Nokuti munozotozokupai mutumbi wacho pamwe musoro hausiwepo hazvizikane. Saka sikutoda kumaDNA test. Saka takazombobvunzawo tikati hameno zvingaiteko mari kumaDNA kwacho. Ndobva tangotaurirawo tisingazivi kuti ndiyo ichiripo here zvikachinzi 1100 ikoko. Saka isusu tiri vanhu vokushaya mari imwe yatatinayo ndoyataikwira tichienda kuti vamwe zvingaite tingapiwe pamwe taitoenda tiri 3 kuti vamwe zvingaite kusvikira hataneta. Hapana chiri kubuda. Saka mapurisa paakauya muchizotora ropa ramama muchinofananidza zvakare neramukoma Robi, hapana here pavakaonawo kufanana ipapo kana kuti ndo zviri kuda futi 1.1? Ya ivo vakatiti anzi zvichaenda kuBulawayo here ndo kwakuchanoitwa matest yacho. Saka isusu hatina kuzoudzwa kuti zvakamira sei. Takazoenda isusu mai manje apa zvemwedzi yapera kumashuro uku ndopavakatita hatingakupei mutumbi because izvi kumaDNA test. Saka ndobva tabvunzawo tikati saka hameno zvingade mari, ndopatikazonzwawo nhamba ye1100. Ndizvozvo. Saka kubva ipapo hapana kuzombofonerwa kwamakaita kuti muziviswewo kuti way forward ndeipi, nekuti uzoti kana chitunha chikangogara mazuva 2, 3, 4 chinenge chichingowedzera bhiriri rinenge richiwedzera. Hapana kana chavati vazombokuudzaiwo kubva ipapo? Kwete, hapana. Takangomira kuti tingoteerera kutarisa, hapana. Hapana chatikaudzwa. Saka imimi semhuri nanzwa mama vachiti sisi vachiti isusu takatobvawo mhiri uko kuMozambique. Hapana here matanhowo amati matorawo zvichida hama dziri kuMozambique hadzisati dzakubatsirewo here kuti paitike DNA? Apa zvakaitika ndechekuti baba vedu vakauya kudhara, saka isusu takazoberekerwa muno muZimbabwe. Hama dzavo hatitombodziziva ende kumusha kwavo hatina kuzoenda. Takangokura muno muZimbabwe kusvika baba wafa 1980. Tikasara naamai muchembero akagara hapo. Saka ndo watazosara nawo pamwe chete naRobi wacho okushayika. Saka haya baba wedu akafa kudhara kuti tingotambura takadaro. Takatarisa baba tozoti chitiko chinosuwisa chisina kujairika kuti mutumbi unotadza wegwa for 2 years. Pane here mamwe matanho amakambotorawo zvichida munharaunda muno mutozoti kamune madzimambo arimo, mune masabhuku, mune madzishe zvakare. Mati mamboendawo here kwavari munogara nawo pasi kuti madii mambotiwanirawo kuti todii tikwanise kungoviga hedu mutumbi uyu tozoona zvinotevera mberi? Ya isu
taitomboona kurukura na Sabhuku ana sisi ndo aikurukura na Sabhuku wedu wepadhuze muno. Saka ndo aizotibatsirawo kuti svikisirawo kuna vakuru. Sabhuku ndo atandakamira nawo. Zvekuti wamara kuzviziva nepamusana paSabhuku iwawa. Ndizvozvo. Saka chamunofunga imimi mukoma ndimune munin'ina akatisiyawo muchionawo nezvakaitika kwavari tingati kupondwa here kana kuti apa inini ndirongoona sekupondwa nokuti kwacho kwaakaenda nekwaakazonhongwa ndofunga kana kuti 10 kilometers musoro hapana. Saka tirongoona sekunge kupondwa nokuti munhu ukaenda apa ukafira apa unogona kunhongwa uri ipapa. Saka akatotakurwa kunoraswa kure. Andimaona ndokati kwaakazonhongwa nemunhu aifudza mombe ikoko. Munhu iye ndiye akazoona musoro futi. Semunhu musoro kabanga wanga uri 200 meters nepakanhongwa mutumbi. Takatarisa ipapo ndanzomuchiti kwakawanikwa mutumbi ndokwakawanikwa zvakare musoro mise mhuriwo maangofungidzira kuti kunenge kuti asi kunenge kupondwa. Asi ndanzo zvakare futi michitaura kuti munhu pondo yake yakanga iri muhomwe. Vanhu vanoponda vanhu vaya mabhinya aya angasiye mari nefoni futi. Hatizivi tinozongofungidzira kuti otherwise nokuti mazuva ano kuna vanhu vakutsvaga mari nenzira dzakasiyana. Pamwe pane zvavaida panyama pabhodhi rake hatingazvizivi. Vanogona kusiya vachingoti afoni kambudzi angane kechitero kambudzi akane pondo aiwa hazvidarike zvatiri kuda pamunhu. Saka anogona kusiya izvozvo wetora zvavari kuda pamunhu. Ndozvatikafungidzirawo izvozvo. Asi kuchipatara akaitwa here postmortem kuti tione kuti chii chakauraya mutumbi kana kuti vari ngoda kuti ngatiite madini? Postmortem yakaitiwa but manje bhodhi rake ranga raparara. Anga aparara miri wake. Saka hapana here kuzoonekwa kunzi pakabviswa chii nechii sezvo tangonzwa kuti musoro ndowaka. Hapana because anga atoparara. Vangozongotakura honye dzanza topedza kushanda basa munhu anga aparara. Ishu. Saka chamunoda sehama ndanzwa nyaya yema-DNA test ende pari kudiwa 1.1 kuti vatangise kufambisa basa iri. Chamungade imimi semhuri kuti mubatsirwe nacho takatarisana nedambudziko rakakuwirai chii? Isusu taingoda kuti kudai paiwanikwa mudebe mhuri yeZimbabwe atibatsirawo nokuti munhu uyu akusvika 2 years ari kumochari. Ndopane chichemo chedu kuti isusu tiriwana kutambura ende mari yacho hakuna kwatinomboiwana. Ndo chichemo chatinacho kuti mhuri yeZimbabwe itibatsire. Ndizvozvo. Ndichida kupendera nemi mukoma. Ndingade kuziva kuti semhuri paitika chiitiko tisina kujairika kudai. Toziva kuti isusu vanhu vatema tikanzwa zvine chekuita nechipatara tanzwa edu vana chiremba vati panoda kuti paitwe DNA tinyatsoziva kuti zvechokwadi mutumbi uyu ndewamukoma Robbie. Asi tinozoendawo nepedu patajaira nzira yedu chaiyo sevanhu vatema kufamba. Makambofamba here semhuri kuti munzwisise kuti chii chakaitika kumukomana? Takambotanga zvedu tikambofamba kumaprofita. Saka maprofita anogona kungokuudzaiwo kuti kupondwa. Asi kuti vakuudzei kuti ndinhingi hazvibude. Asi izvozvo taisangana nazvo. Zama mangofamba kumaprofita chete? Ndokwatikafamba tiri muno. Ndizvozvo. Tinotenda mukoma tine vimbiso yekuti ayo sekukumbira kwamaita mhuri yeZimbabwe inobatanidzawo maoko toona kuti tobatsirana sei padambudziko iri. Zvakanaka tinotenda. Ndizvozvo. Iko zvino regai ndimbotaura nasisi vamukoma Robert timbonyatsonzwisisa kuti chii chakaitika pana mukoma Robert. Sisi makadi? Tiripo hangu makadivo. Tiri nani musachiteera henyu ichi chinonzwika ichi kana tiri uko imimi tine chingokunzwa ifuti. Sisi kuri sei kunoku techi kuti chi kunyabhira here kana kuti akupa? Kuno tinoti idhawendero.
Tatobva kunyabira. Nyabira matobuda matowe mudhawendero. Nematambudziko amukoma Robert akawanikwa. Tichienda ipapo sisi chii chakanyatsoitika pana mukoma Robert? Pana mukoma Robi akasumuka pano uri musi wesandi. Dzato kuma 5 o'clock zvichinzi ndombobuda ndombosvika pamadhomo apa ndombonobvakacha. Saka abuda kudaro Robi akaenda iri svondo haana kuzodzoka. Kusvika neMonday ndakazoona ndakutumirwa mwana zvichinzi Robi hakuna kunoko. Ndikati Robi hakuna zvafamba sei, zvikachinzi paakaenda kumadhomo Robi haana kudzoka. Kubva atotanga nenguva iyoyo kutsvagiwa, takatsvaga nefunga banga 2 weeks titsvaga Robert pano haangawanikwe. Robert takazosvika vanhu pokuti pakazouya wakati aiwa chimboparanadzanai tichazoitangira futi nyaya iyi pane dzimwe nguva. Takagara kubva azoti pane mazuva tikubva atazofona amene akazongonzwa kuno akomana kuti Robi aita sei awanikwa akatofa kuChaffield. Saka kuChaffield kuyo kuRobi wakomana wakazomhanya kusvika pawirizira achiona mutumbu watodarika kare watoenda unyabhira. Aisvika unyabhirawo achiti mutumbu watodarika watowe kuHarare. Wakomana wakamhanya kusvika kuHarare akati nguva dzedu amutendero kusvika kutopinda musi yamangwana makuseni. Kubva aenda makuseni kusvika ndofunga wakomana wakazopinda. Vapinda kudaro akati mune chokwadi chokuti tizive kuti hama yenyu munoziva sei? Akati aiwa pane zvipfeko zvaakabva nazvo kumba akapfeka dzimwe nguva tinganya tinozviziva. Ndobva apinda wakomana kana kuti akapinda ndobva aratidzwa. Wakomana akati chokwadi ndiRobi. Vati mamuziva? Akati tamuziva ndiye Robi. Vabuda vauya kuno kubva vazotitaurira akati shuwa Robi ndiye, tatomuona chokwadi ndiye Robi. Musoro haana wakadamburiwa. Saka watatombo pakaita 2 days 3 days tozonzwa kuti musoro waita sei wawanikwa futi ikoko kwaakaurayirwa. Musoro kubva wazouya watakurwa nemapurisa kubva wazotera futi ikoko kubva waendesewa musoro. Chokwadi kuti Robi kumuona akati ndiye, zvisiri zvokufananidza aiwa ndiye, zvoti musoro wake watowe nawo uriko ikoko nomutumbu wacho zvese. Saka isi tatambura. Kutambura kwataita maende kokuti baba wedu ndo kuMozambique. Vakaroora amai avo vakasiya abereka wana wavo tiri 5. Pa5 wana Robi ndiye anga ari wechi5 tasara 4. Saka kuti tikwanise mutorouka uri kutiremera. Saka tinokumbirawo maZimbabwe kana anenge ane rudo nenyaya Robi anokwanisa kutibatsirawo. Tatambura 2 years haisi nyore, munhu akangochengetwa. Ndokutaurawo kwandaita inini. Tichienda pamusoro apa sisi ndazwa muchiti mutumbu wakawanika but wakanga usina musoro. Musoro makazonotsvaga semhuri here kana kuti? Aiwa, pane munhu akawana mutumbi waiwa nemombe dzake. Munhu aitongofambawo nesango. Saka iye akatanga awana mutumbi. Nepekupedzisira futi iyeye ndiye akawana musoro futi. Mumwe chete iyeyo. Mukomana anoshanda kumombe iyeyo. Saka hatingati wakawaniwa nomumwe aiwa. Munhu mumwe chete akawana bhodhi iyoyi. Zvese zvakangokwanirana, munhu mumwe chete akawana zvinhu izvi. Asi akanga ari mazuva akasiyana. Akasiyana, ndofunga akasiyana kana pamwe ne 3 days kana 4 days ipapapa. Hapana kumboita mazuva akawanda. Okay. Zvese zvawanika vakomana vatotaura kuti aiwa uyu munin'ina wedu chokwadi tatogona kuidentify kuti aiwa hembe ndo dzaakanga ainadzo idzi. Musoro ndiye wake zvakare nekuti kana iri hama yenyu munotoziva kuti anga ine chivanga pakadai semwana wekupedzesera segotwe mese munenge makatomugezesa mese munenge muchitomuona achikura munotoziva kuti anga ine chidzvanga pakadai akanga akadai. Matowana zvese izvozvo, musoro watowanika, mutumbi wawanika. Saka kuchipatara kumochari koko chiri kuita kuti vasakupei mutumbi chi? Zvino vari kuti hatidi kufananidza kuti anenge. Hanzi tiri kuda kuti apinde paDNA. Anyatse kusemena.
kunyatse kubatanidza mutumbi ino musoro wacho ndosvamisawo ikoko. Zvino isisine mari kuti tiwane mari yacho ndiyo iri kutinetsa. Ndokutaura kwandiri kuita. Saka vanga vati pangadiwe mari kuti ma-DNA aitwe. Apo ndo pandisiri kuziva. Anza ngamboti 1.100. Nekuti ma-DNA ma-DNA acho iyayo. Saka nhamo yakaitwa here tozoti vanhu kapane nguva yekuti semunharaunda madzimambo mamwe atobvumidzi kuti nhamo ienderere mberi zvichida kudarika kana svondo zvichienda mberi. Imimi makazvifambisa sei ipapo? Apo tiri kungoti panyaya yekushaya ipapo zvechokwadi mutumbi haufaniri kugara nguva yakareba kudaro. Zvinongonzi munhu kana afa ndimunongona kuti anongoti ngaaradzikwe zvinhu zvangodarika. Zvino apa inyaya yemari ndiyo iri kunetsa. Kuti tibatanidze mari yacho haisi kuwanika. Varume watina wakura vamwe wangu awaishirikadzi uyu murume akafa uyu murume akafa. Ini wangu murume akurawo futi ini ndakura. Saka mari kuti tiwane mari iri kunetsa. Uyu wangosara wari 1 ndiye mwana mukomana aitedzana nomukomana iye. Saka munoona kuti manje zvinhu zvacho zviri kutiomera. Avo amai avo wakura. Saka kuti tichiwana mari yacho iri kutinetsa. Ndosaka maona mutumbi wagara kudaro. Dai paine mari tinge takazvikunda. Saka patiri kutadza zvikunda nekushaya mari. Ndosaka maona mutumbi wagara nguva yakareba kudai. Saka nhamo haina kuzombobvira yaitwa irapo. Pano pamusha panapa takatomboungana ndifunga kwe1 week takaungana pano tichitarisira kuti pamwe mutumbi ungauya. Takaona hakuna kubva tazongopara takaparadzanawo. Ino ndoendawo kumba kwangu ava ndikawasiyawo pano. Takaona kuti hapana chandichagarira mutumbi wacho hausi kuuya nekuti hatisati tawana mari. Tozoti nhawidzi kana tichinge dzaomera mhuri kudai munharaunda matigereka mune masabhuku mune madzimambo mune madzishe zvakare. Makamboenda here ikoko munonzwawo kuti nderupi rubatsiro rwangakwanise kukupai semhuri kuti mubatsirikane mutumbi uve unoradzikwa? Aiwa tinoimbotaurawo. Saka ndifungawo kuti wakubatiwo kudaro tinogara tichiwanetsawo. Saka waonawo kuti ndigare ndichingonetswa ai regai ndisvikewo kune wakura ndombotaurawo kuti pamwe zvinhu zvingareruke. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.